ndinogara kuFern Valley nezuro chakaitika wakasvika pabasa vangwa watoti kwasi tokunodini kubatsira kune munhu audini aronyuwa then ndatosiya zvandichita pabasa ndatoka kudini kusvika padhemu pachivava handatoona munhu akashunya sho kuti ndisvike ndimubate ini zvangasina dini zvangasina iti ndashandisa tauro handati ropa robudeso ndapinda handati kanda abata ndati changodini kuidhonzo nchiribudisa ndozvakaitika bozi wanga chikwazi pana vamwe 2 varuma ini varuma nowaona handakakwanisa kuona mwana musikana iyi andakabudisa pfungwa dzangu ini pamwe pfungwa pamwe panodini panodzika bozi dhemu rakadzika kani pane akatobaya kutora munhu ega nangasatsiki pasi aishandisa makumbo inini zvekubuda umubereki but munozo kana muchidi kuzonyora munozonyora tiri maneba saka kamwana kakanyurwa kakarumba kakasvika pamba pedu apa kakatota but akapinda mustate of shock ngekuti anga adini anga anyururwa ngemukomana uri kutaurapo saka kwabva asvika zvikazi baba angu apinde anyura nabambo mukuru but isisu tochiona zvaanga ari kuita kushivha kwendisa ndamboona mustate of shock yakaoma ende ndakanoti kuna mwari musasandiurayirewo zvemwana womumba mwangu handitoya kutitaurira bad news chiitai kuti apedze kutaura saka apedza kutaura nyaya yake takamubvisa hembe zvaanga akapfeka zvese kwabva tatora hembe dzedu dzaaikwana kubva tamupfekedza nejuzi ndichiona kudedera kwanga ari kuita nestate of shock nechando ndakamupe blanket rekufuka uko nerimwe neblanketi rekudini rekufuka kumusoro saka ipopa paanga akutsvakiwa avo vanga varofunga kuti state yaanga ari ndinofunga wapinde mudondo vanga wakumutsvaka uku nekunongo pane akadaidza tobva tazwa tikati wakudaidzwa kuona kwangu ini dhemu iranyanya kutora vanhu zvinotirwadza nekuti shungurudza kakuru tinotouyapo padhemu teitotoa chivanhu chedu titokumbirirawo manjuzi edu zvichitoendeka tichitotendawo esi kana raakudai kuona kwangu inini tikaerenga kwaane vanhu kana 5-6 vanotorwa nedhemu iri ndinoona singe dhemu iri karine chivanhu mukati